Ko imi muchafarini? Ndauya panapa kuzogara nhaka hazvichaite. Ukutaura nonsense iwe. Ashowera iri pazive kuti haziza kuona. Imi mumakomrades chiendai kulanchi. Aiwa Kamudhara, ngatinyatsonzwisisanei zvekuti tiri madescendants edu emuFire Nation, but hazvireve kuti tinobva taona kamoto. Zvanobvudza kuti zvina basa zvakutaura hazvina kana musoro kana. Ndingatokurayai. Vamwe vakurongo penyu vana vavo handiti. Chenyu kuenda mumabhishu musadaro. Izvezvi buda pa uende. Wakuitawo ngemai vako. Ndichakusiyai mese pamba navo. Endai. Plus magara makatoti sapoti chakudhara mukunzwa. Ukaramba uchitaura neni chikomana matauriro akadai sounorara panze ende handihezitete. Ngatibva tatodzipedza nyaya dzacho. Masiyana naMoms hamuna ngozika imimi. Ndokuridzaiwo ngeshow majosi. Kuti muri baba muri mudhara zvifanira kungooneka muvoice chete nemungobhesera. Zvoda mine plani. Manje kana plani yemba chatombofowo takaibatira kana tichangofa hedu tiri maroja. Ende futi kana nchinge ndakura handitombodi kuita mudhara akaita kunge sewewo. Chinondirwadza Kamudhara, munobata mari yakawandisa but hapana kana yamunouya nayo. Muri pamenyu yemabhishu memuchingodyiwa mari. Haiwa kuita noise mani stupid. Hamubatsire chero mukandituka. Wakuda kundisota manje. Aiwa chazvakanakira nje kuti chokwadi munenge machinzwa. Pamba panapa chinhu chakatomira kamiti yamakasima isati tombozvarwa. Havizomboita hazvo kukuchinyanzai but our dad is dead apa hapana kana plan apa. Musatombofenyu because mukafa ndotodzidzira hangu earthbending. Ndokufukunurai futi ndohana kutukai because mukutikanganisira zvinhu zvakawandisa papanapa chiko neyo mudharewo. Dai maita airbending taimbonzwisisa. Taiti pamwe mamhepo. Manje nekafirebending kenyu makutonange mukupisa zvekuti motengera bhawa rese bhiyazi. Handibvuminzwa hangu kukutsurai pachimbo yekutaiwo kunge munhu mukuru kani. Manyanya kuti bhaizira fani and this is no longer fun.